Hey baby. Welcome my one. Mkazi wangu Cheche. My wife to be. Considerora. Potezene. Makuru wake. Ngari. Six months. 6 months. 6 months. 6 months. Sababu na mimi nditombo yani botongo rote pana huko ilapo. Andi. Kama gono. But that is go one. I will go. Just go. Go mato gono moja mmoja. Utango sana tu. Haya zingoti na na mwingine gara. Na mpa video. Na mwingine gara saka amu sasa tuini. Oh, ayo andi go makuru. Oh, kazi hizo. Wale bozo. Wale bo ayo wale. Usawalega ina. Abaina baru. Wale baru. Yapina baru. Kana ndio mjo. Pana majira wangu kujira. Sasa tujitende. Ayo saka bo makuru wale. Andi diga. Ye vishba. Songo, asiwata speaker ndremo. Wangu zinacha zikita. Kusira sinda mna Zaka pana. Plus yo nyamuka kubandia jagore. Andi diripo pana. I know, but I was sort of kusiyaka kutindoka nenda huya saka. I know, but you very honored. Sasa guys. Cha, unimbo chungo chikashanwaza. Ngo chiki. Vani kwa sawa zinda wasi woti todanana. Yeah, what is you but you know. Ini ndine munhu wako unofana kutofunduka kuonza kuti pane chikuitika kwandiri. Yeah. Bepo kuona chi. Nini shandu doto yazobika umba kwenyu. Yeah? Ndako yazobisa mali cha. Ndakuzonda. Amira nzokoroza panga ndakangatsa kunzwa. Sawanzo ndizo zobeba. Kundirora. Kugeza mali. Kutokurora cheko. But baby. Pa process iyoyo anditi. Una ere mwe munhu asiri fitsa kana mberi watingashande naye pa program yemaroro. No, but my sister can't diagnose it. Can I or what no from squassy? Yeah, I understand what you're saying, baby, but Nina was just suggesting good shande na mama. Why you some lot in those email? Aruna jibe. Eh. Yes, a man didn't in my reasons and one ending now. But anticha kosha baby nature to do that with October. It's okay. It's okay. I mean, but wrong. No, Isn't okay. that the most important thing? Yes, I know. It's okay. I understand. Yes, I understand. I'm glad you understand, babe. Yeah, so since you're down the road, I'm all yours. Really? Yes. All yours. Hey. Mwana rutoda ga. Apa inini chiri kurwara geza zitapura geza. Saka ndoita sei? But ukona chi baby? Yes. I was thinking and inini I'm a very sweet man and I really feel like pese panda kuona ndinchingweta ngindongorera niwe. So ukona so zitonge baby nichidongoti pese panda ngokuona ndangoku ningirikina ndichikudai so ndenda kutanga kushandisa. So? Saka nasina chifungo timbomira baby. Timbobonda tingoriwo nini tichingotaura chita sei. Usafunge izvozvo iwe. It's not like mira kani baby inzo baby. It's not like ndori kundiita shako kana inini ndikutodawo I know you're very skillful. Yes, so what? Chichiri kunedza I'm all yours handii say toda kundiroora here. Saka I'm all yours do whatever you want with me What's wrong with you man? What? Mira ndikupe rudo man.
Nyandoterundo manje. Love zvatofana kuita tofana kumboita kuti bira tinongotaura tichingota catch up titaseyandi I would want that for us. Kana watu londiwa shamara kana na chimbobiri ndachana. Come on. Mainini boy, koma jigeo. Mainini. Mainini. Mainini majigeo. Koma jigeo Mainini. Mainini. Hello. Koma jigeo. Kila mkati naona kufika mjini. Hey. Nenda morutse. Sana kupengeni manje tazokumuna kwachikuza. Nenda morutse. Kanto zatone marudzera. Mina tarisa ine ena ndengura ndarutse. Kuti ndorutsa nemutiraita saka ndozvama matonodedzera sisi. Kana unochurutsa kana kati pamwadza wazo mungurwa. Asi patenge pane problem yavari kutoita ndizvambura ndarutse. Ndakasvigarira zvangu apa pazuva apa. Muzonda. Iwe ndomuvengera chiko mwana we ndomuvengera. Ndomuvengera chicha ndomuvengera kuti ndomunyebera kuti arutsa ndowane chipa zviripa. Chicha ndowane ipapo. Ndozvama mato ngatipinde ndombazisi mamatodedzerwa izvi. Komapindwa nemweya upi nayo. Zvakaoma ndiyo. Komapindwa nemweya upi nayo. Zvakaoma sisi. Vanhu vanoenda nherera dzekutora nherera imhosva here. Ndaipa mukuru muchipa mandijunga musoro ndambonyeba here inini. Sangosiri kurutsa panhapa. Aiwa kana musadaro iwe. Ndigarira kuti gara uku. Zvakaoma sisi. Mwari vachanzwira nyasha nherera dzavo. Haisi mhosva ba. Nherera dziri kotoziya but kune dzimwe nherera dzinenge ndoku dzinenge uruma. Asi musavenge mwana muchidaro. Anombovengo. Anonyepa zvikatoera. Kudedzai kuti hanzi yendi kurutsa. Amana bamukoroka ndokurespecta hasi musadaro. Saka kuti ndamunyebera inini michinini. Zvotaura. Andikuzvota. Ikati haisi nhumbi iyoyi. Seiko pamupane chahati. Hapana zvinhu zvakadaro. Inofana kuva iri nhumbi chete. Kurutsa kam. Komana kutanga munhu achafa kudai so. Handimuri kuzviona. Chekukufadza vakufa kwamishewo. Hai nhumbi hapana chimwe. Handitanga wachiti ndikunyeba. Nongofarira zvekuti afe chete zvakutotaura zvozvo. Akafa unowanei chita unoona parufurwa. Handisi kuda kumboti afe inini. Saka kuti chii uchiseka kuti tanzi kunge munhu achafa kudai. Handisi maramba kuti ari kurutsa munhu. Handiti zvamaramba. Chauri kuseka ichii papa? Patori mashoko akadaro chaiyo erufu pamusoro pemwana mai wangu. Wani ari ega. Akafa unanei? Unawanei? Uri mpoko nayo fidzi. Wari chiboko ndiani? Ndiwe. Inini mboko inini? Uri ndiri mboko inini? Ndaturi mboko. Uri sira zvichwadere. Saka mwana wako akafa ndona chiinini? Ndozvandiri kutsvaka ukuseka zvinosekesa izvozvo. Ndakuti kuti mwana ari kurutsa panzamba izvo. Ari kurwara. Ari kurwara saka zvekutaura mashoko erufu pamunhu ari kurwara. Difference yekurwara nekurutsa chii? Difference yacho iripo ndepi? Kurwara kana kurutsa is one and the same thing. Usanditi mboko iwe urunzwa here. Handizvo kuti mboko, handizvo kujairirwa. Ndotokutaurira. She's even living under my roof. Mbona atangotora nhunzi nani basa rese panapa? Right, nyaya yacho ngayichipera. Inopera chirudzi get away mama. Zvakaoma chiko chiri kumbonyatsoitika pamba panapa. Iwe Michelle, chii chiri kuitika? Chimbomira apa unyatsondodzwa chiri kuitika chii? Chii chiri kunetsa? Izvozvi kufamba wakari kutika, uri kurutsa panzamba, chii chiri kuitika? Ndotobvunza kaimuni kuti what's going on? Unobvunza inini? Nezvese zvauri kuita zviri kuoneka zviri pachena. I'm confused izvi zviri kuitika pamba panapa. Dai kuziva maproblems andiri kusangana nawo.
nenyaya dzako iwewe dzauri kuita. Chii chiri kuitika? Explain to me. I demand an explanation. Sister, mutu amuri kufesa nema-problems just because of me. Ndo zvandiri kutaura Michelle. Maybe you should just stop sticking your nose into my business. Unotaura neni izvozvo? Yes, because muri kunyanyoda kufemedza kuti ndiri kuitei, ndazofamba ndakadai ndiri kuitei. Muri kunyanyongorora inini chete ndindega ndichekuongorora. Pana papamba pangu. I'm your mother. Ndiri pano ndiri kukuchengeta Michelle. I have the right yekubvunza kuti chii chiri kuitika. Unzwisisa zvakuzvo. Kuti hapana chiri kuitika ima kutoti hanzi muri kufesa ma-problems nekuda kwangu. Imi mukangomira kutaza nezvanyu zvandiri kuita munotoona kuti hamuna ma-problems. So mukanga nashara newe Michelle. Ndinoda kunzwisisa ngatitaurirane. Undiudza chii chiri kuitika Michelle. Unondiudza inini mumba muno kuti usati sniffing around. Unoi privacy ipi yamunoitamba mangu? Business ripi raunoti in my business? Saka chiri kunetsa. Utauri nini? Chirunetsa chii kudai sisi? Chii chiri kunetsa nayo? Chii chiri kuitika? Sei uri kurutsa panze apa? Ndaisati pana bhabhabvumidze urutsa here. Ndakaita mistake kuti pandakapinda panapa munondiudza mutemo wokuti pana baba urutswa, pana baba fanira kuitwa kwenyu, pana baba fanira kuraswa mweya. Ndikarasa mweya chii? Ndikarasa mweya zvakafanira kuti muchada kuzondibvunza kuti mishukura sei? Iwe dzoka panapa titama. Naisitsika memi kuti tasenda muchindifizura mani. Sandidaro mani mundibatsireiko? Uri kudaira inini mumba mangu? Ndikoti ndine ma-problems sisi. Ndakudara inini here mumba mangu. Kana nchirutsa imhosva here. Why usina respect? Unofanira kundirespecta inini ndine amai vako varipo vapenyu vasara Michelle. Ndikukurespect yaka but muri kunyanya kunditsoma, muri kunditsomere chii? Kukutsoma kwandiri kuita kuda kuziva kuti zviri kufamba sei. Ndiri kuratidza care. Ndiri kutonetsa ndine ma-problems andiri kusangana nawo nemurume wangu mumarriage yangu. Michelle. Hausi kugara pasi. Ndoda kuti undiudze. Uri kurutsa panze apa? Ndinogara pasi. Hausi kugara pasi. Waita murume wangu benzi apa achiuya achindiudza kuti uri kurutsa iwewe. Sei uchijairira vanhu vakuru? Kushaya respect kudai. Simukutauri. Simukutauri. Zvamunoda kuita mani. Kuita zvamunoda kuita zvokuti chii? Kuti esipendere mamangu munomu wangotinyepa. Anditi fidzawo yakataura. Kuti uri kurutsa panze apa ukanyika. Uri kuviga chii chauri kuviga? Mune chenjama chamashaya here. Munonyanya nditonga kunge muri mai vangu sei. You're my sister. Ini mai vako vari panapa vatosara. Stay in your lane. You're my sister. You're my sister. You never be my mom. Ungati Satombode kuyeredza tumusodzitirei. Urikutaura kuti chii? Why usina respect? Sai mhosva here kukurutsa panapa nai ndosaka ndakuzotaura izvozvo. Imhosva here ndiziva kuti mama pachafa chisire chitiramudzika. Ndiurayai chitirovai kutya zvandiri kuona. Ndirovei tiri panapa. Ndirovei. Uri kapa masofa ako Michelle. Michelle ndinokurova. Ndinokurova zvekuti sanedziramba rakuita rinodzidziva. Usapire pamasofa. Ndakugovai chitirovai manje. Ndoda muna nodzikama. Uri kutskrima kuti zviite. Chichauri kuskrima chawaitwa ipapo. Uchaya kuvharavhara, uchaya kukavha-kavha. Taura nyaya yako. Ndakugovai manje. Ndati taura nyaya yako. Ndakugovai chitirovai. Mai vangu vakafa ndakachema kani. Ndirovai sisi Melo. Chindiuraya iwora ichi. Chindiitai zvamuri kuda. Michelle ndinokuuraya iwe. Itai zvamuri kuda. Imhosva here. Imhosva ndikarutsa ndikarasa mweya ngobvunzwa nzizvo sei uri kuzviitirei. Ndikarutsa pamwe chikafu chandadya, pamwe chikafu chandadya, pamwe tinenzara, pamwe futi handi kuti kapona padhura nayo pakuramba muchikuti tombokera muchinditsoma. Bhoa here sisi, bhoa here.
uyamisitsove ndataputsika. Vasigana yaone, vasigana kekiva, vasigana yaone, vasigana novura wombe.